kuti vachinyama nemwana wavo akaroora kwa mapimburu. Aroora kwa mapimburu akaroore muzukuru, mwana unotonga kumadzisekuru. Zvakaita iwewo uite mwana wako obva apanyase kushaya bhuropa baba, paanozoroorwa unotongwe kwawakabarwa. Saka ndo zvakaita musikana uyu unozi Nicolette akaroorwa kwa chinyama. Aroorwa kwa chinyama manje anoita sekunga abudirwa, achichipumha baba vemurume kuti uri muroi. Ati uri muroi anochitaura mazita evanhu vari kufa munharaunda kuti ndiwakauraya. Saka pendakaipiwa nyaya ndakataura vamapembiru ndikati vamapembiru, pachivanhu chedu hakuna mudzimu unobuda pamuroora. Vachinyama ndivo vakazoripota kwamuri. Asi munoziva kuti nyaya iyi yakaripotwa kwa Chief Mutambara. Asi Chief Mutambara nobva wazotransfer. Saka nyaya iyi tisati tatomboita zvekufamba muchivanhu ichi, ndakataura neexperience yangu samambo, hakuna mudzimu unobuda pamuroora uchibuda uri wemumusha mwaakaroorwa. Iwewe mwana wangu ukaroorwa unotobuda nezvekumba kwako. Saka manzwa baba vari kuti musi waautorwa kupinde mumusha uyu awaridzirwa ndiana atete kuti chipindayo mune murume wako, wakatiza. Patsvagwa kuti chinyi, akazoonekwa 5 km away akadzoserwa kwa maparents ake kuti gadzirisai chiro chiri pamwana wenyu. Saka mwana uyu une chinhu chinoda kugadziriswa, ngekuti uri utaridze kuti wakadirwe munhu wemurume usikatenderi kuti aroorwe futi. Mwana uyu unogara zvakanaka dai akaberekere pamba. Chisikadi chinhu chechivanhu ndechekuti kana adirwa aende koroorwa. Ndope munozwa paya mwanangu chinzi munhu ari kuita ugariri, ari kugare pamba pane mudzimai kwete waakaroora, waari kudanana naye. Maparents acho haana basa nazvo because anoziva zvawakaita pamwana. Saka nyaya yakashata apa ngekuti ekwa mapimbiro akatore pfuma ekwa chinyama kwati iwe chende koroorwa. Saka ichi chiro chinoti makurodze mwana wangu, mukadzi wangu. Ndiwe mamirire enyaya. Saka aya musharukwa uyu wati ndine 78 years akapembera kuchivanhu kwacho kwaidi kuenda, ndakavape mupurisa wakaenda akapembera akanzi hakana. Vambofamba vega, manzwa achitaura, vakambofamba vega achipembera kunzi haana musha musharukwa. Tochitarisa manje tsika iri kuitike muZimbabwe yakashata, kuti kana muina sekuru venyu asaraora kuri mumusha, vane makore ari kuma 80 ari kuma 90, maakuti muroi. Saka atitendere kuti kana munhu akura tinofanira kuva nemunhu wakwegura mumusha. Unotsanangura history. Saka itsika yetiri kuti isusu madzimambo haina kunaka takutaurire vana kuti kana muine munhu akura mumusha hazvirevi kuti muroi. Munofanira kutomubatsirawo kusorovha nyaya dziri kuitike mumusha imomo. Saka handiti maona mufana wemudzimai wewe akatombosungwa achaya babaye. Akatombosungwa itori nesiyara pakeshwa akafaindiswa. Ininiwo ndikamufaindisa kuti wakarowa baba seiwe. Aivaroverei kuti mwakaroya mukadzi wangu. Handina zvonaka. Saka itori imwe nyaya iyoyo yekuti baba vanofanira kusunhure mwoyo wavo, ngekuti ingaite pfukwa futi kana mudharo akafa chinyama. Akasungwa nemapurisa akanzi tikakuzwa futi inini ndikazotomuripisa ukaroyerei baba iwo. Ndiyo mamirire enyaya. Asi iwo kumhuri yeni mukadzi uri kubva muzukuru vanotozvinyatsozviziva here zvazviri pane muzukuru wavo izvi, kana kuti havazvizivewo kunyange zvavakazogamuchira pfuma, kana kuti vakagamuchira pfuma vanyatsoziva kutoti apa kapa tine mhosva? Mukomaka chenda kutoona apa chakaite kuti mai vake vemwana uyu wakaroorwa kwa chinyama vasaroorwa ngekuti mwana unotongwa kumadzisekuru.
Saka zvoreva zvekuti pane chiwanhu chirimo mumusha mwaMapimbiro. Nekuti mwana ari kutotongwa kumadzisekuru. Iwo mai acho akamuberekerawo mumusha. Saka chinhu chiri apa hachisi kudaba kuti mwana aroorwe. Unofanira kudzokere kumusha kwaChinyama. Aberekerewo mumusha kwaMapimbiro, aberekerewo mumusha. Saka mwauya naye kumadzimambo kunowe tinochitigadzira manje. Kuti aiwa totsvaga anosunungurawo. Kana anzi panodikana imba zvoiswa hazvo paMwombe. Kana munhu aripo akati ndode danga rangu zvoiswa pani tinoti mhatso poiswa paMwombe. Ndingapabvunza Mwombe kana toti mabvisa chinhu mati chena chiri pamunhu chiri paMwombe. Mwombe inozodyiwa here kana kuti zvinochiite ng'ombe manje inonga iri yehadzi yochitangawo danga rayo. WekwaMapimbiro anonga ade kuroora ngeng'ombe dziya kana dzawanda anobva ataurirwa kuzi mukadzi weunoroora haasi wako. Ani munzwaka kana uchide wako iwo uchatsvake dzako mari dzekuroora. Uyu weunoroora uyu haasi wako ba, ngewe mudzimu, ngewe mumba. ndaikumbira mutangise panyaya paMwombe ikudira pamunoti ndauda mutangire pakutsanangura kuti chinhu chimafemba chichazobviswa pamunhu choiswa zvetinoita kana chinhu ichi chafembwa ichi chinonga chichide mhatso kana kuti imba. Saka panotsvagwe ng'ombe yehadzi, mwazwa, yekwaMapimbiro anotsvage ng'ombe yehadzi, odira ng'ombe yeye kuti iyi ndiyo imba yako, iyi ndiyo pfuma yako, chiichengeta. Kana dzawanda vekwaMapimbiro wanounganidzana wochitaurira vakomana vari mumusha kana munhu ane mudzimai wake kuti ndiani anoda kuroora ngepfuma iyi yakadirwa iyi, oti ndini. Obva ati iwewe manje ukaroora ngepfuma yakadirwa mukadzi wacho, iwewe unonga uri bhuru basi rekoberekesa mumba umu. Ana arimo hawatongi. Kana aroorwa kana kuroora anodzimiririra mumba imomo. Animozvinzwaka? Ndio kuti taane imba yechidirwa kana yekuripwa kwengozi. Hatichaisi pamunhu. Alright. Ngozi yacho iyoyi haitaure here kuti ndiye kwatapfumanei zvono kuti zvipere zvisarambe zvichingoenda nedzinza kuti generation after generation yoripwa ipanzi hayo ingozi kana kuti vakauraya munhu wakatapfumanei voenda muri yobva enda kwatapfumanei hayo tine mhaka yakaparwa nemadziteteguru edu emunhu akaurayiwa muno mukati memusha tavaga kuti tizoripa zvipere zviende zvakadaro. Right, mataura zvakanaka. Nyaya dzedu anhu atema, tsika dzedu nemagarire tine petirudo kutodzidza. Hatina tinoti documentation yakakura. Pakaite 2 generation kudzoko masure vakuru vayake kamhatso kacho kastructure chaiko mwachizwa wobva vaise mari imomo mukamhatso kaya, vaise mhatso imomo munonga muine ngozi mumusha wochiti ndiani anoda kuroora ndiyo zvandiri kutaura izvozvi. Saka hakusisina anozvikona nekuti mazuva ano kwane chiKristu chekuti ukazviita wahedheni. Ani munozwa. Saka ngozi yemuri kutaura kana ichiri padhuze vanokwanisa kuti hani mazuva kuti chafembaka chichataura kuti ndiri kwangana ndinode kuripwa. Kana mechida kuti ndibve apa pamwana uyu chindiri pai ndiende kumba kwangu ndinoenda nepfuma yangu. Ndikabvunza tomboti pavana vakomana varipa vese voramba kuroora nepfuma iyoyo zvinoitwa sei? Unogara nepfuma yake, inondogara iripo pfuma yake, hapana unoshupika ndiyo, asi hapazomboshai. Nekuti anhu arume kabarika tinorida tinozoshota mari dzacho. Saka apa pekundoza hangu ndinopinda hangu mumba mwacho ndichibarisa asi ndisingatongi zvemwo. Unoswera yatorwa mari yacho ikatore mukadzi. Anditi akomana munonetsa ngenyaya dzemasumuro hausika. Kutoroti anhu atema tsika yakadzairaira atatu anoida. Chete mamisirwa azvo manje hatichazvikoni zvaita asharuka edu. Kunyasa kuti pane ng'ombe 12 apo.
tora hako 6 utengese urore mukadzi. Ino dzisura dzatengeswa pakaroorwa mukadzi apa.